Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. Sly Media TV. Building bridges. Hello viewers, my name is Doug Vikela and you're watching Sly Media TV. This is 2018, the year for the harmonized general elections in Zimbabwe. The year the excitement is shooting over the roof. This political party saying we've got it in the bag. This political party saying we will have the majority. At Sly Media TV we bring you a program that takes a journey. It takes a journey into who is representing who. Which constituency is he representing? Is he the right candidate? What does he have to offer? Hashtag the candidate 2018 will be interviewing your candidates from your different constituencies, be it senators, councillors, MPs, even the presidential candidates, and we hear their manifestos, we hear their promises. The good part is, as they promise, you will be able to interface with them. You'll be able to send your messages. You can even send us questions to ask them, what is it that is burning in your heart? If you are an aspiring candidate also, you might feel we'll leave you out or you feel left out. If you feel you have any manifesto to sell, you can contact us on the details on the bottom of our screen. Sly Media TV, building bridges. If you make mistakes, then we'll show you. Mistakes what? And we are prepared to be corrected by yourselves. You get corrected by your own child. So this is how we would want to pass on the baton. I add na Miles akashaya angani mufundi. And we are prepared to give that baton stick to our responsible youth. Until kana musiri responsible, muri irresponsible. Ndimi vatuka vekuti kana nyamwe ndisati ndaputika muguva dangare mombe rapera. Kana nyamwe ndine milioni yandakusira unoidya wega vamwe vana havana. Nyamwe ndikakusira imba mumadherotero unonopwanya mawindo nematiles kunotengesa uchirambira. Is that what we want? No. Is that what Zimbabwe is expecting from you as a leader? No. Kuda kuitika kaizvi kuti kana tichizobvunza kuti ko mari yacho yemadiamonds yakaenda kupi, unotoisungirwa iyoyo kuti waibvunzirei. Kana tikada kubvunza kuti ko mari yekoromo zvayo mari yacho yamuri kuchera zvinotinzwa izviri kuitika kukoromo iyeyo, which must be processed here vana vedu vachiwana mabasa. Iri kubva yatakurwa nemadota ayo nemajecha ayo kuenda kunoproseserwa
kutenderwa kuChina kugomba ramashamisa iri richavharwa neiri. Aiwa vana vedu, handizvo ma-resources edu kana muchida kuve ma-responsible leaders ngaaproseserwe muno. Tiri kunzwana naka? Tiwane majobs ekutanga kuti ndisu tatanga kuchera, ndisu taita first process, ndisu taita second process, ndisu taita third process. Ngazvizobhozva pa4th level, pa5th level, asi vana vedu vambodyawo, mabasa vambawanawo. Chokwadi, tingabva tatadzawo shuwa. Imi mbobvisaiwo bhachiri nyochoda kuona sheti yenyu. Mukaiwo kana isina musanano neni. Iyi sheti iyi donje irori rinogona kunge rakarimwa kugokwe iri. Handiti tiri kunzwanana? Kana kwakuwo kumauntain Darwin kukumbura donje iri. But you won't find this machine processing this cotton in this country. It's just delete here and straight to the port. And yet, this thing can leave this country in its form as it is. Which means at each station, thank you, Babu, at each station, our girl, our son is getting a job. Until kundwanana kotiri kuvaendesere kuzvikoro ma-engineer ipapapa vanenge vari kutocreatwa at each level. Iwo majini amunopfeka ingofunga ichero chamafunga kuti Zimbabwe iri kuprocessawo chii from 0 to the last. Takagoenda kuneimwe nyika, sorry to digress, kuti munzwe kuti NPP PRC inogona kusimudza hupfumi uhu in no time. Zvikanzi munoziva muri kuita basa rekuimpota inonzi chiya drip handiti. You don't have to. Tinouya tikaita industry imomo. Imimi mogovero vamwe because Zimbabwe nedzidzo yaminayo. You are the easiest market to do anything. Naturally, you are centrally placed in Southern Africa. Railway system chet, air system chet, you are well placed. Asinokuti pane vanezenge vati hai zvino zvikazenge zvakuitika muZimbabwe isitozobata sei. Vanongoya vangoti imi musateerere zvekutaurwa oyo ndimi vakuru muripo nyararai. Hazviti ana mai zvavanenge vakutaura izvozvo hazviti. And yet zvaitwa izvozvo. Basa rinenge raitwa tonge tautinoita vekugorowa kuti huyai nokuti kunana Malawi it's not central, kunana Zambia it's not central, kunana South Africa it's not central. Huyai kwedu ndokwadzinokamwa dzichibuda mukaka. That's what. Nokuti kwedu kunoku zviriko zvese. You go to a head boy kumafuroko anosvishina chirungu. Yes. Ukaenda pana mai vari kupepeta kweza paruware vari kusvishina chirungu.
country here in Southern Africa can you find such material? Saka nema hashtag yenyaya. Toda kuaona nana Dombode malana mpungura. They will be there and we are wachimododonyao. I have gone to several funerals. I've never seen a funeral where you can find nobody without Karkulembera Muro. Eh, this is another hello. That's good. That's development. We are not starting from zero. We are starting from somewhere. So you, as youth leaders, you are not going to suffer. You are not going to suffer like us. You have somewhere to start from. So your hashtag, uyo Joice Mujuru, anozvidawo chaizvo. Anozvida nokuti anovhaira achiona mwana wake achiratidza kuti mama ndinozvigona. Baba, where I met this young girl of 29 years of age. She has been in parliament for the past 2-3 years. Parliament of Tanzania. Akamboedza kuvhariridzwa nesu vakuru nemadhara akanzi kana uchitozvidoya orara neni. Akanzi mamona kuvhaira ikoko hamene vamwe vanhu vari kutoda kutoti vazodini. Akaenda kuna baba akati kanzi Daddy, if I don't do it now, I will never. I have said to Mama Matibenga, if I find money before elections, I'm going to invite that little young lady to come here. She should have been here, but because I'm poor, she should have been here to talk to you about her journey to being a parliamentarian. It's not because you have to have money. It's your conviction. The wonders that she has done, the successes that she has achieved with no money. But it's how, what corners, whom you have enticed, whom you have touched the heart for you to be where you are is the most important. Handitika saka imimi chamunofanira kuziva chete ndechekuti president wedu is proud of us, but haazombofa akaita proud of us kana taita zvinhu zvinomunyadza. Haazombofa akaita proud of us kana tamuitira zvinhu zvinomurwadzisa, nokuti ari kuti I cannot die leaving the country and the leadership in the hands of somebody who is irresponsible. Saka makorokoro amtope osadinwa na kusasa. I thank you. Ini
Long live the spirit of Dr. J.T.R. Mujuru. Long live. Long live the spirit of Dr. Joice Mujuru. Long live. Long live the spirit of National People's Party. Long live. Long live the spirit of National People's Party. Long live. Unangagwa ngaende ngaende. Unangagwa ngaende ngaende. Azvita nditenedze nguva ino ndidane Commander Obama vatipe vote of thanks. pa YouTube kuita kuti ava mapati vavaya vagoterawo zvakachira mwana mai kuti vagovanawo ruzivo kutawana nhasi. Ndakamira panapa, I'm humbled. Ndakamira kuzadza chairman wangu, my able chairman, kuti ndiite the task inorwadza yekuda kuclosa mutambo unomboshinakidza kudai so. But sezvo ndanzi ndiite nachairman hapana zvandingaita, regai ndizviite. Chekutanga ndakutenda our president. Thank you so much, man. Thank you so much. Pakatitaura matipa ruzivo mazokunyarara kwamaita basi takachitapa nezvatinofana kuita. Thank you for teaching us to be good leaders. We want to be good leaders that you're going to be proud of, to say our vana vangu. Thank you so much for that. Ndakutenda futi executive ye national chitanga pana chairman wangu vakamhanya vanhu avo kuti chinhu chichibude. They sacrificed their lot. Kuona vakadai so mukomana arapa wemugari wedu uyu akashinga mukomana wangu. Ndakutendai nezvamaita chokwadi national executive nemaprovincial leaders nokutenda chinhu chakaita panapa umukatumu haingorara nechete. You have got vekumashuwest sezvo ndiri ndakabata chiice ichi ndichakotaura wekwangu vekumashuwest ari uyo chairman wacho akamira mashuro uyo nemukuru wekwedu yedu ko vekumasentral muri kwere kwababa vari vekumasentral Mandikale do right. Mandikale, hey. Go, there's no stay not Midlands, not commitments, not what to say. Ow. Go the Midlands South, we move the Midlands South. It ain't simple business. Go get out of the blower anyway. Oh, blower, my question, my money, venture around. Or it's go Mad South. Mad South very well. I'm a Mad South. Don't go back to the Come Madness, no direct information. At one time, the kind of my elections, Napi was the owner and the president, who's doing the elections directly. I tell you, that place is very far. Kubinga is not here. And our president went there to be with them. And you know, she has gone to places you cannot even imagine. Kwa kwashita namuzi kugachekaje kumashwetu. Ingora tlazi nimuzwayo. Alright, kwa mashweti. Alright, ndana kwabizia. Ndana kutoka kuno kunemsindo kuno. Alright, vekume mashist. Vemashist marikwe. Alright, mashist. Vemashist hapa. Alright, kwa vema juze pana mashtungiza pana.
Kuve pachitungiza. Alright, tikota kuzobvunza kwakomanda leta. Vanonzi Harare iri kwera. As you can see, Mama, it's a plural of the prophecies. From here we are ready to go back to our prophecies. Kuti tinopa back vamatitaurira. Tinoshare nevanhu. Matipa moto wekunobatidza kune vamwe vari kumawadzi. Matipa moto kunobatidza kune vamwe vari kumazvisi. Matipa moto kunobatidza kune vamwe vari kumapositions edu. We thank you, Mama. And last but not least, ndakutenda veHarare. Ndikabva panapa ndisina kutenda veHarare ndinenge ndine shamhu hombe inenge iri kumashure kwangu. Chairman, tinokutenda Chairman. Nemuri yenyu yose. Thank you so much. Harare, you are so wonderful. This is a camera to the chairman of Harare. Thank you so much. Thank you so much, my Tabata. There is a day from other weeks, but you put a cloak in line, but be made. Shakam portion, Kona Bedi Nawi Chigara Chizotumana to me. It's very important to us as you. We thank you so much. We thank you for finding the time to come here and sit down and listen to us over your day. Thank you so much. It shows us with confidence, leadership in the team. Thank you so much. Then that can request them to our chair. I think I'll be listening to Bogaita and request them. Monozaka so kaka kamuhimu na chair. Kakatangira tiri tatokure utakuziva kuti kune chinonzi nzara munyika. Handiti yakaya musoro mudhara akarambira pachigaro. Takangobva vachisi vadiki kusvika tingokura tingodzi ndiye president. Saka taona kuti munhu yatinetsa tikati ngatiende tamboenda kugomo. Taenda kugomo ndopatakasvika tikatanga kuibva kasonge kudzi tikati fambe iwe bvunza mweya tikati fambe bvunza mweya tikati fambe bvunza mweya chataibvunza mweya pakuti chikuti kusvika rini dai Mwari nharaunda yakambotidzikirira kudai so ndomba Mwari abvati aiwa regai ndichikukupai amai patakapiwa amai tikati yes zvaisaka amai moofisi zvinosvinoitika zvechifuti munomuziva zvinongoitika pese panounza Mwari miracle kana saka vakaganda wadzi vekuIjipti vakagandawo nyoka dzavo tsvimbo dzavo dzikaitawo nyoka nditi pakabva pataka kumuko zvinobona kwana tikati ngatidzokere mugomo zvamazoitwa nachero tikadzokera kuti mugomo tikati fambe bvunza mweya tikati fambe bvunza haiwa tikati fambe iwe bvunza mweya saka yakazoti mayaforokuloku manje komanda wako akuda kumati manje zvikadzaiwo chimbombirai kumati chimbomirai zveitizvo pane shoko roda kudzika tikati shoko ngaridzike tiri tikati ndazviona muzibhia kuti munhu watakakupai haasati achinja iye watakakupai ndiye arikupinda pachigaro saka ndosina kuzokuudza kuti ava mai vari kupinda pachigaro vakuzoti ichi chinovagochera pachigaro Hashtag Joice is my choice. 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 Thank you so much. Thank you so much, Commander Obama. Of youth today, can you just briefly tell us what's the occasion? Occasion is to launch their hashtag Joice My Choice. So this is their brainchild from our
NPP youth wing, and what they decided to do is to come here at the resort place and invite me as a guest speaker. But you can see it was them, and wherever there are youths, to me it's a good thing to also go and join, because those few moments I'm also behaving like a youth. So it was very interesting that we see such a wonderful thing coming from our own youth, being the owners of the party. Really, it's a wonderful thing to have them having that thing. Message yandapa vechidiki ndeyekuti vatungamiriri vanhasi havasi ndati nini vatungamiriri vanhasi havasi rula anonzi chiko pachishona vatongi havasi vatongi vatungamiriri. Kana uri mutungamiriri, mukutungamirira unotenge uchitoratidza zvese, asi muri murudo, muchidondwa, muchinge muri pamwe chete kuratidzana nzira yakanaka. Saka muchava itirechi tanangana nesarudzi pazvigara muchava pavere nezvigaro muparamende mumakanzuro nezvinhu zvatatovaudza nechekare ndezvekuti ivo pachavo izvozvi ndachitovabvunza ndichiti kwamaigondongo avo zvikanzi amaigondongo anotori MP candidate, ndikati ko kuma-councillors zvikanzi tinotorimo muma-councillors imomo, nokuti kwedu isisu hatipe, kwedu isisu tinoti mutungamiriri ngaabve kuvanhu. Saka ivo vechidiki tinotoda kutofara kuona kuti vari kutosarudzwa vachibva muvanhu, kutaridza kuti ivo ngavange vachitaridza kuti vari kushanda nevanhu. Saka izvozvo neni semutungamiriri wavo ndikatenge ndichitoona zvakadaro zvinondinakidza zvikuru kuti zvatiri kuda kuti zviitike zviri kubva zvaitika kuvadiki, kumadzimai, kuma-freedom fighters, kunana baba. Tirikuona kune mamwe mapato tirikuziva kuchinzi vechidiki variko kuna vachamisa, asi takuona mune vechidiki nhasi mungati chii? Munoona isisu hatisi vanhu vanoda kukwira pagomo uchitaura zvokungotaura. Isu tinoita nezviito. Kana ivo vana vangu handivabvumire kuita manyemwe. Vana vangu ndinovabvumira kuti muri vatungamiriri vanoita nezviito. Ndofunga kana musina kuvanzwa kana kuti manonoka kusvika, mavanzwa vachiti hatidi kurwa, hatidi bongozozo. Isi tinoda utungamiriri hwakanyarara, hune mutsigo, hune mutsindo, unoita kuti kana vabereki vedu vadadewo nesu. Kana nazvino ini ndinodada navo ini, nokuti havasi vana vanonyadza, vana vanototaura zvekuti kana akaita chikanganiso chake unotongomutaura kuti komwanangu, nokuti zvikanganiso zvinobva kana kumukuru kana kumudiki, enda hamboti manditsiurirei mama, aiwa ndotongomuti handimbokutaurira kuti mwana wangu akanganisa, enda unongonotaura wega, nokuti ndoda kuti chimiro chako chirambe chiri chimiro chako. Totarisawo mazuva enomination poti akusvika, tingati bato renyu kana mubatanidzwa wenyu weRainbow Coalition vapo here matunhu ese vachange vachimirira bato? Sekushanda kwatiri kuita isisu tangoronga kuti matunhu ese tinofanira kunge takamiririrwa, tinofanira kunge takamiririrwa nemazera ese, tinofanira kunge takamiririrwa nevanhu vese, uye zvakare tichiri vamwe muri kungonzwa vachinyepa kuti vabatana, nokuti vari kuziva kuti isisu mumapato ezvematongerwo enyika magara muine mahunga ekutaurirana, uye kutaurirana ikoko hakusati kwapera. Saka vamwe vanoda kubva vangoti zvatoitika, nokuti havazive kuti mune zvakawanda mukutaurirana imomo zvinofanira kunge zviri kubvumirwana nekukurukurirana, nokuti mune mweya nezvakawanda zvinenge zvichifanira kunge zviri kugadziridzwa. Totarisawo pane vamwe vanoti Harare, dunhu reHarare ndiro hombe ramaconstitutions akawanda munyika mese. Imimi kuNPP munozoona sei, uye munoona sekuti zvinoitika muHarare zvinokwanisa here kunge zvichisandura mabudiro achaita sarudzo munyika yese? muHarare mune maconstituency akawanda, uye muHarare zvamunofanira kuziva ndezvekuti isisu sePRC hatisirisu chete veNPP tichange tiine takamiririrwa.
vazhinji tiri kutonyatsoona kuti vamwewo vatotangawo kuti uyo neuyo vari kubvawo kune mamwe mapato vatovomowo mukati imomo. Saka tiri kutongozvitarisira kuti izvozvo zvichaitika nyangwe kune mamwe matunhu. Saka zvichaitika muHarare tiri kutarisira kuti zvinogonawo zvakare kunge zviri kuitika kune mamwe matunhu. Saka hai muZimbabwe yedu yatakatarisira tiri kutarisira kuti zvinhu kunge zviri kuzoitika kuti zvifadze vanhu vese, zvichatongoitika chete kuti matunhu anga achiita zviri kuenderana nezviri kutarisirwa nevanhu vari mumatunhu imomo. National Central yakakosha sei kwamuri tapinda musadzidzo charity begins at home. Asi vanhu hamunyatsonzwisisa kuti haisi Mashonaland Central chete yakandikoshera. Chamusinganyatsoziva ndechekuti mukabvunza Kulani panapa anokutaurirai kuti nzendo dzandaita ndichienda kumaTebeleland dzawandisa kudarika dzekuMashonaland Central. Saka inini Zimbabwe yakandikoshera. Nyangwe zvazvo kuMashonaland Central kwakakosha zvakangofanana nekune dzimwe nzvimbo. Saka Mashonaland Central ndiri kungoitarisirawo kuti ngaiitewo zvichafadzawo maTebeleland South, ngaiitewo zvichafadzawo Harare, ngaiitewo zvichafadzawo Masvingo. Our president is going to a meeting. I'll take one more last question. Enjoy. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. ZimdiTv, building bridges. Hello viewers, my name is Dog Vikela and you're watching Sly Media TV. This is 2018, the year for the harmonized general elections in Zimbabwe. The year the excitement is shooting over the roof. This political party saying we've got it in the bag. This political party saying we will have the majority. At Sly Media TV we bring you a program that takes a journey. It takes a journey into who is representing who. Which constituency is he representing? Is he the right candidate? What does he have to offer? Hashtag the candidate 2018 will be interviewing your candidates from your different constituencies, be it senators, councillors, MPs, even the presidential candidates, and we hear their manifestos, we hear their promises. The good part is, as they promise, you will be able to interface with them. You'll be able to send your messages. You can even send us questions to ask them, what is it that is burning in your heart? If you are an aspiring candidate also, you might feel we'll leave you out or you feel left out. If you feel you have a manifesto to sell, you can contact us on the details on the bottom of our screen. Sly Media TV, building bridges. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. Sly Media TV, building bridges. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. Sly Media TV, building bridges. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. Sly Media TV, building bridges. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. Sly Media TV, building bridges. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. Sly Media TV, building bridges. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. Sly Media TV, building bridges.
Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. Sly Media TV. Building bridges. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. Sly Media TV. Building bridges. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. Sly Media TV. Building bridges. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. Sly Media TV. Building bridges. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. Sly Media TV. Building bridges. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. Sly Media TV. Building bridges. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. Sly Media TV. Building bridges. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. Sly Media TV. Building bridges. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. Sly Media TV. Building bridges. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. Sly Media TV. Building bridges. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. Sly Media TV. Building bridges. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. Sly Media TV. Building bridges. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. Sly Media TV. Building bridges. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. Sly Media TV. Building bridges. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. Sly Media TV. Building bridges. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. Sly Media TV. Building bridges. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. Sly Media TV. Building bridges. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. Sly Media TV. Building bridges.